kufika ngavo kutukutukutuku ndime zvazvo zvipuni zvana zvitai ane atushuma chito ukadivana mimwe mishumo dziplate dzikadivana namususa ningasi munanzwa ndarinza tushuma namushumo namutini kwapa makazi ndina makazi wani mbarami nikotota hela ngapa so ukatodo kliniwa naplate dzikatira tamba chazi ndodzo zvodzaitisani ningasi mbudza ngandara nasi ningasi munanzwa ndarinza tushuma nachina chito nikotio shuma namu makazi ndikare ndobva nikwata nashuma adzotula chito bachelacha ndobva kuni makadzi ani mbudzi yanushuma mara ndimini zvine vakoita tomani niyo shuma kankei ngo nisiya kankei ndikotodzobona clean makadzi ndikobva kuni nipo mara ani mbudzi yazvo ndikwata kwani noneta kwani ari ari muchakadzurera ndinyaya ari ndikwata kwani ari ari yata kwani ari nambani ngane ndiyo shuma ngane ngei mishuma ndikwata kwani mishuma ndikwata.